Wazwai vadiwa vateereri, ndinokugamuchirai zvakare pachirongwa chedu Zim Facebook Secrets and Confessions. Zita ndisi Stilda. Regai tipinde makonfesheni edu atatumirwa muzuva ranhasi. Yekutanga inoti, makadii mukoma Nash, ndiri mukadzi ane 32 years. Mwedzi yapera ndakaenda panokwirirwa magonyeti ekubva Cape Town kuenda kuJoburg ndichida kuhaika. Zvisinei ndakabva ndasangana nemukadzi aizviti anonzi Maishero. Takabva tawana transport tese. Mukufamba takabva tawirirana. Chikafu taiti tikatenga todya tese pataisvika. Takafamba hedu zvakanaka. Truck rakatisira pagaraji. Maishero semunhu anga aine zvinhu zvakawanda aitoda help yangu. Ndakamubatsira tikawana transport yekupinda mutown. Yakasvika papark station tikarongedza zvinhu zvedu. Maishero vakangoti, chinditarisira zvinhu, ndinotarisa kumabhazi ari chipi, asi ndichapfuura ndichitsvaka chikafu nekuti ndakunzwa nzara. Maishero pavakangoenda, handizive ndakapindwa nemweya wei. Ndakabva ndatsvaga chingoro ndokutakura zvinhu zvese nezvamaishero ndikadisapia. Ndakabva ndafonera friend yangu inogara Sentin, ndikaenda nezvinhu, bhutsu itsva, hembe, t-shirts, chikafu, sola nezvimwewo. Kozoti mari yanga yakaputirwa nemasocks 2500 US ndokuenda kumusha papera svondo. Zvinhu ndakasvika ndikatengesa, zvimwe ndikapa hama. Handina kugara semunhu anga apedza imwe wiki muJoza. Ndakazodzoka kuCape Town. Kubva zvandabva kumusha, ndiri kurota hope dzinotyisa. Ndiri kurota Maishero vachida kundibaya nebanga, dzimwe nguva vachindidzingirira. Ndinomuka ndichiridza mhere, zvokuti murume wangu ari kushamisika nekuvhunduka zvese. Handitorari kana ndisina kumwaya munyu wemagodo. Kwamadzibaba kwandakaenda, vakati tsvakai Maishero muvape zvinhu zvavo. Ndaedza kudzokera kwatakasangana nekwatakapesana, asi handisati ndavaona. Ndibatsirewo mukoma, mundisvitsirewo kune vedare mucomment section. Kana Maishero vakaona, please ngavandibate. Ndinoripa hangu, ndapfidza, handichisina zororo, ndakakanganisa. Vadiwa vateereri, ngatizamei kuona kuti tingabatsirana sei nehama yedu iyo iri kutsvakawo Maishero mushure mekunge avabira, ari kuti iye ari kuregreta. Regai tipinde pasecond confession yedu. Makadii mukoma Nash, ndoda kureurura kuita bonde nembudzi kumusha for 3 years. Zvino results ava kubuda kumwana wangu. Ndiri murume ane makore 35. Ndakaroora ndokuitawo mwana 1 mukomana. Ndakakura ndichigara nasekuru, baba vababa vangu. Nguva dzangu zhinji ndaiswera ndakarindira mbudzi. Rinova ndo raiva basa rangu pamba. Ndava kuma 20 years ndakanga ndava kunzwa kuti ndodawo bonde, asi nenhau yekuti nguva nevasikana yaisawanikwa. Nekuona mbudzi dzichizvibatsira, ndakaona iri good idea kumboedzawo. Ndakaita sekudaro, ndikatoona zvichibuda. Kubva ipapo ndikangonzwa kuda bonde chete, ndotora mbudzi ndoita zvatopera. Ndakazviita kwe3 years dzese pasina kana akambondibata, zvokutoti chero vasikana ndaive ndisina basa navo. Saka nekuzobva kumusha ndava kuuya kubasa, ndokuzoitawo girlfriend. Ndikaroora 3 years ago. Zvino mukadzi akazvara mwana mukomana. Mwana uyu kubva achizvarwa kusvika aite gore, hatina kumbosangana nedambudziko. Asi problem yakatanga izvezvi ndeyekuti mwana wangu ava ne2 years. Kana akarara anovhumuka achichema sembudzi mazuva ese. Zvinhu izvi pazvakatanga ndaishaya kuti uye zvakabvepi. Ndokuzotanga kufamba kuenda kumasowe. Zviri kunzi mwana ane mweya wembudzi, bvunzai baba vake. Pakataurwa izvi ndipo pandakafunga kuti ndakamboita bonde nembudzi. Pamwe ndizvo zviri kukonzera. Manje ndoita sei? Mukadzi wangu ndakamunyepera kuti handizive, uyezve tanyeperwa pasowe apa.
Izvezvi zvatova wese pakuti mwana wangu akangoonekwa nembudzi sheshe anoteererwa dzichimhanya paari dzofongora dzakavhura shure, iye mukomana obatsirira. Mukoma ndoita sei ari kuteererwa nembudzi dzichifongora nekuchemerera? Apa kumusha takaenda sekuru vakati ndireurure nekuti vane zvavakanga vakaita pambudzi dzavo dzandakaita vakadzi. Vadiwa vateereri, ndo imwe confession yatumirwa naID. Ndofunga muri kungozvinzwirawo mega zvakaitika paari zvakuafekta mwana nenyaya dzembudzi. Ngatione tizame kuti tingabatsirana naye sei.